Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Naiki mwanangu, hawamalesa auswedzera nini? Alright, maswera sema. Naswera. Zvambonyanya kuita sei nasi? Ndakangonetwa hangu. Mapedzero tara nendonozora. Hezvo, ina ndozorora kwacho. Vane mazuva anaso. Kare kedu waizviitira izvozvo. Asi naye mama. Baba wangu waro. Handizive kwavari. Hamuzivi kwavari? Asi munozoti mune muchiitira nini utsinye kwete baba vangu? Naikim, zvambonyanya kuita sei nasi? Kubvunza nezvababa wako wasina kumboona since uchibva uchizvara. Ndandotofunga hangu kuti ndinoera chinguva yese. Unoera moyo. Ma? Unoera moyo. Ndoera moyo, imi moera moyo futi. Mutupo wangu mutupo wako, unoera moyo. Mama, baba wangu vari kupi? Handidi kuzvinzwa futi uchitaura nezvadhedhi wako, wazvinzwa? Uri kuzvinzwa here naIkim? Wazvinzwa here Kim? Alright, sorry mama. Okay, chiita wagadzirire baba wako chikafu asati vanozva kuti wakauya pasina chikafu. Muse zvanoita. Alright. Kimu, ndikira mop. Kim, saka zvawainonotsvaga baba wako wavaonera uye waziva sei? Ndavawana sa ndandakurasika ndazoperekedzwa nemumwe murume. Baba wako wavaonera? Hongu ndavaona. Baba wako vati vanonzweni? Ndanzwa shamwari yavo ichivashedza kuti ngoni. Ko shamwari yavo yatinonzani? Ndanzwa baba Tanya vachishedza shamwari yavo kuti tapfuma. Mwanangu, tapfuma nangoni ishamwari neshamwari kubva vari vana vadiki. Vanoita kunge mukoma nemunyenyeni. Ndazviona haweni mama. Asi nini ndaenda ndichinotsvaga Vanessa kana kuti maitanya. Ndopandasvika ndichiona baba vangu. Zvokwadi ropa rinoshedzana. Handizvo chaizvo mwanangu, ropa rinoshedzana. Mwana wangu ndiregererewo nekusakuratidza kuna baba wako. Ndeseziva kuti ndatsvaga baba wako uri mwana mudiki kudai. Mama, zvikatika zvakatoitika zvikapfuura. Pamakatadzirana nababa wangu muri vaviri, ini ndaisa vapo. Tandongofara ndechekuti inini ndaona baba vangu uye ndaona mise muri vaviri. Ndizvo hazvo mwana wangu. Zvaunotaura kunge mukadzi mukuru kudai. Mama, so. Ndizvo mwana wangu. I love you, my daughter. I love you too, mama. Alright, mama. Gende nangu mumba. Saka mwana wangu. Mbeno ntambo buse bora.
Sidi. Unogara? Apo. Apa uri kuenda uko? Kumba. Kumba kupi? Uri kuti kubva kumba uku. Ukuenda futi kumba. Kupi kumba kwakwenda? Ugenda kumba wangu. Kumba kwamama wako? Kwatete wako ari kuzviziva? Ari kuzviziva. Kozo uri kufamba wega murodhi mauzoti unobhinywa here? Wadi kuenda natete wako? Ungakarara. Umboti wakuzviziva? Wasiya wakarara? Andamuzopati yanzi enda. Alright, zvisinganetseka. Tika bhutsu yako. Tidzokere tese tiende tese kuna tete vako. Ndizvinoita vana vaso. Hande. Sidi. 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 Sikanayo. Wasoti kumba kwenye ndeko. Aba. Kapi? Wati kumbe pende apa. Gandi. Uko futi uri kuti apa. Alright. Zvisinganetseka. Tanga taenda apa first. Asi ipapa pa bongi ndoza bongo mboende panapa. Because panapa ndikanzira didonga mboye chini. Ngatange taenda apa first. Sidi. Sidi mwanangu. Uri kuphi? Ndinaenda mwana kurodhuku anga achitarutsvaga mai wake here akuti awasuwa kuenda mba kwamai wake. Makadi yenyu? Sidi. Wasuwa mai wako. Asi mwanangu ka haungobude pawadira. Kana wasuwa mai wako, nditaseka ndichitaura newe. Kana wasuwa mai wako, handiti unodza date. Date ndasuwa mama. Handiti. Mama oita se? Date wokutora waenda newe kuna mama, handiti. Kana date wanofonera mama. Uya kuno mwana akusuwa, handiti. Ko ukabiwa murodhu. Kuna vanhu vakawanda vari kucheka musoro yevana. Zvinoita izvozvo? Hazviitwa handiti? Chita sorry date. Ndinobvuma sori yako kana warega kusimaira kusekera zvakuita handiti? Ndobvuma kuti sori yako kana wapromisa kuti hauzviite futi. Unopromisa kuti hauzviite futi? Alright mwanangu, come here. Chienda mumba handiti? Bye Sidi. Thank you very much. Maita basa mauya naye. Zvinotendwa here izvozvo? Mazuva ano vana kubiwa. Angadai atochekwa pamusoro kana kutakurwa moswera manya makutsvaga mwana up and down iye hamusitomboziva kwaari. Feeling yacho naye yakashata iyo. Alright, inini chirege ndiende hangu. Anyway, tata kubika musuda kudyawo. Rege ndimhanye ndinoona baba vangu. Kara zviya baba wenyu ndibabatanya. Hongu. Makaita basa makandibatsira kuvatsvaga pai. Aiwa, tinongotenda kuti zvakafamba mugwara rakanaka. Makawaonawo muchivatsvaga handiti. Pane vakawanda vari kutsvagwa nababa wavo wasipawaone nguva yavanenge vachivada. Zvakaoma. Parege ndiende hangu. Ko amai venyu ari right? Ari right. Munovaziva futi? Ya. Kara zviya amai venyu ndiSarafina. Hongu. Ya. Ini namai venyu tinenge takati kurei tese chinguva chidiki diki. Saka tinozivana. Manje mai vacho havasi kunzwisisa. Asi zvakaoma izvo. Havasi kunzwisisa. Chii chakaoma? Chii chavasiri kunzwisisa? Havasi kuda kuti ndiende kumba kwababa vangu kunogara navo. Zvinga zvakaoma.
Zvatunoita isusu vabereki chiri one chiri wrong. Ndichikuti patinonetsana isusu vabereki mai nababa tinoda kushandisa mwana seweapon kana kuti tinotora mwana otanga kurwa hondo dzedu. Sikaziye kuti zvandatadzira inini mukadzi wangu nezvandatadzira inini nezvandatadzirwa nemukadzi wangu ndizvo tiri two. But ndoweudhi yachona tinoenda apo takushandisa mwana which is wrong. Mwana haafaniri kuiswa ipapo. Mwana ane kodzero yake yekuziva baba vake namai vake. Zvakangooma. Aiwa, motosunga zvakasimba chaizvo zvisimba. Manje mai vangu vakatosunga dzisimbe chaizvo toreziva kuti hapana kwaunenge. Kungoti kukura kwese kuti ndisingadiwo kuzivawo baba vangu manje vakatoita. Aiwa, tondiwari pakutopfutunuka so kutoona kwamakaita baba wenyu kutopfutunuka kwazvaakuita. Kana zvakadaro ndinovimba kuti zvichafamba negwara rakanaka. Ndondowari zvinofamba zvakanaka. Maita basa rege ndiende. Alright, ufambe zvakanaka. Okay. Ufambe wachena ndizvo. Alright. Esikani mukadzi wangu zviri sei? Tiri right, mufarire baba. Ndofara ndikuri sei? Kuri right akoko. Right. Aiwa good. Mama nje ndienda kuenda kubasa. Uenda kubasa? Ya. Kungofuna ungotiona sindikurwara timboswera tese mukadzi wangu. Inga zvakaoma. Ndaikwanisa hangu kudini kuzviita but zvanhasi handikwanisi. Inda, why? Hapana zvangu but kuzoramba ndichirega kuenda kubasa ka ndokunozotodzingwa basa ko. Uenda kubasa ndini? Nasida kufanira basa. Aiwa ndokunzwisisa mukadzi wangu. Asi pamberi apo zvinoita mushandi. Mangwana zvinenge kana rimwe day zvinenge zviri right. Rimwe day zvinenge zviri right. Zvinenge zviri right. Aiwa good. Dai usiri busy taita sei? Ndaiziva kuti wairofa. Handizvo hazvo. Ndizokumbira kakutsara nemi ndabva basa. Ndotaura nemi? Zvekukumbira kwakanaka here? Kwakanaka hako. I hope everything is okay. Nekuti hawanzokumbiri. Everything. Kuti uda kutaura. Everything is right. Regai ndiende. Wakanaka hako regai ndiende kwazi ndingasitonoka kubasa. Kwazinunoka kubasa? Aiwa chimhanya mukadzi wangu handizvo. It's okay. Good. Safe journey. I love you. I love you too. Good. It's okay. Chico tu digare mwanangu. Kim. Zviri sei? Ndiribo. Kumbovekeka already ime. Hembeka. Ufike hembe. Kuzvandaida kutengera bras. Zvandaida kutengera bras zvaunenge usitori nakana chinwa. Zvaunenge usina kutombopfeka. Kupfeka chi? Bras. Zvaunenge usitori nakana chinwa. Ndisina chi? Bras. Ndakutengera bra mwanangu. Kutengera bra isaizani unopfeka saizani. Munobvunza mama wangu kakuti ndinopfeka saizani. Munopfeka saizani.